The government of Zimbabwe and the military yapiwa mhosva nokuti yaonekwa kuti pane mashoko akataurwa naChristopher Mnangagwa anyatsobuda pachena as an evidence kuti aiwa the government of Zimbabwe nemilitary iri kuabusa the role of the military, iri kuabusa the rights yemacitizens, iri kuabusa marights emapolitical activists munyika yeZimbabwe. Sanapinda mashoko anobuda nyogwa panapa nevakomana vechange radio. Aiwa ndokapaipa ndokuti subscribe like or turn on the bell icon. Tichipinda pano pachopisa pa the Zim News Live vakomana vanonyora vachiti the declaration by the ZANU-PF spokesperson Christopher Mnangagwa that all activists who were arrested will only be released after the SADC summit is a clear testimony of how the military government has resorted to lawfare in silencing voices of dissent as a result of their pre-trial detention. Senator Bongai Tome calls out the ZANU-PF's tactics to silence activists. And vaposta picture rema political activists vari mukastodi vakasunga nethe ruling party vatara mashoko vaikuleta akatawana Christopher Mnangagwa achiti aiwa mashoko akataura kuti aiwa vakomana vakasungiwa nethe regime towards SADC summit ngavachibuditswa zvavo noreva kuti isusu ka zvataida takaatenawo championship usina kuvhiringidzwa zvanyatsokona kuti aiwa pari kumisuziwa power, pari kumisuziwa the military. The role of the military kuprotect the nation, protect my citizens kune any harm yamoza kuti aiwa ingava external harm kana internal harm. Tikuona panapa the ruling party iri kushandisa kusilenza mavoices evagari venyika yeZimbabwe. Panapa tikuona vakomana vechange radio vari vachiti aiwa zviri kuitiwa nethe ruling party aiwa hazvisi pamutemo. Vakomana vana Christopher Mnangagwa vari kuvhuna mutemo. Chimotidzai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pinda comment section medu, subscribe, like and turn on the bell icon.